vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndichaisa link ka if you still remember confession yemusikana uya ane WhatsApp audio yandakaposta iya, saka ane kavlogo kake kaakaita. Please ngatingoendawo ikoko kuchannel kwake tinge tichingonomusapotawo. Saka kungosapotawo nekungosiya kasub, unongosubscribe then over wango like. Saka ndichange ndichizoisa link yechannel yake mu comment section. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: anzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yengoma kavika chitupa changu. So inini mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 32 years kuberekwa, but ndinofarira sei kutamba nevakadzi vakuru kwandiri. Even pandainge ndichiri kuchikoro from grade 7 ndainge ndava kutotamba nemaform 4. Saka pandainge ndatova kusekondari ndainge ndava kutotamba nevakadzi vakuru kwandiri, kuzonosvika ndichizotanga kutamba nemumwe mukadzi. Saka mukadzi uyu iye ainge achiita zvechipfambi, saka mukadzi uyu ndiye akabva azotanga kundipfurira achiti handei kubhawa iwe. Saka ndaitopota ndichitotiza pamba, ndaiti kana ndikatiza pamba paya then ndobva ndatoenda naye kubhawa, ndobva ndatopiwa kamari kangu. Saka ndakazotomboita zvechibhishu for a very long time kuzonosvika ndichizonotizira. Saka mistake yakazoitika ndeyekuti ndakati ndichinotizira then ndokubva ndazoendeswa kumusha kwemurume wangu. Saka iye murume wangu ainge achibva kumasvingo, but tainge takasangana muHarare. Mukomana ashe zvinoita Mwari so kana afunga kukunyadzisa. Ndakati ndasvika kuya ndainge ndatombogara kwekanguva kakati rebei, apa munhu ndichingomunyepera kuti ndainge ndiine pamoviri, but vamwene vangu vainge vachingotauta. Mukomana ashe then pakazonzi painge pachiuya vamwe banguru. Saka banguru ava mukoma wemurume wangu vainge vava kuSouth Africa, vakabva vazouya mukoma. Ndo patakabva tati chingonoti dhuma kudai, ndobva ndatoona kutoti koinga one zvavainge vambori customer yangu. Ende panguva yacho iyoyo vainge vachindida vachitoti uchiri mwana mudiki, ndoda kuti unge uchizosiyana nazvo izvi zvekupinda mubhawa. Saka iniwo ndaivada, but problem yange iripo ndeyekuti ndainakirwa nemari yandainge ndichipiwa. Saka kuti ndinge ndichizonoita mukadzi wemunhu ndakabva ndatoona kutoti inenge itori loss. Saka ndakabva ndazomunyepera manje, ndokubva ndazomuudza kuti ndainge ndiine pamoviri. Iye ndokubva atondibhilivha. Mukomana ashe akati andibhilivha kudaro, ndokubva atotaura nefriend yake, akabva atoenda kumba kwedu, akabva atonobvisa tsvakirai kuno. Mukoma takati tichingonotarisana kudai, ndakabva ndaona vachita kudzungudza musoro, ende havana kana kumbogara vakambovanza. Ndokubva vatotaura everything, vakatongotaura everything. Ndokuzotodzingwa kwandakazoitwa ipapo, because ndakabva ndazochitanga manje kutochewa ndichibvunziwa kuti zveshuwa ndainge ndiine pamoviri here. Kuchokwadi chingabuda ndainge ndichingoramba. Vanhu vakabva vatoona kutoti munhu uyu pamoviri haatomborina, because ndainge ndakarova mukoma wemurume wangu nesame style iyoyo yandainge ndamurovawo naye. Ndokubva ndazobva kuya ndichiita zvekutiza, ndakatoita zvekutobira vatezvara vangu wallet yavo. Muwallet mavo imo mainge muine $100. Saka ivo vatezvara vangu vakangopinda mukitchen ndokubva vagara pasi, then vakabva vazongosiya wallet yavo pabench vachibuda. 2 minutes idzodzo dzavakangobuda mukoma, ndakabva ndatongosvotora wallet iya ndokubva ndatotiza. Ndakangosiya everything ikoko, ndokubva ndatongobuda ndikabva ndatokwira ndichitodzoka Harare. Zvino mukomana ashe, kubva ipapo ndainge ndava kungowirirana nevakadzi vakuru kwandiri vakaroorwa. So ini handizivi kuti amai vangu kuti ivo ndo vakagadza mhepo here pandiri, because amai vangu I know for a fact kuti amai vangu ivo vanoroya. So mukomana ashe, mama ndopa vakabva vazoti vainge vachida kuti ndige ndichibva kuHarare ndokubva ndazoenda kwedu kwaMurewa uko. Mama pane zvimwe zvinhu so zvavakangoenda vakanondiitisa paguva ravatete. Ndingangoti kubva zvavakaenda vakanondiitisa izvozvo zvavakanondiitisa paguva ratete, ndipo pandakabva ndangotanga kuti mukadzi
mukadzi wose wandinenge ndawirirana naye ndinobva ndatoparadza marriage yake mukoma. Ndinowirirana nevakadzi vakawanda vakaroorwa, ende ndichitotanga kutowirirana nemunhu ndinenge ndichitoziva kutoti mukadzi uyu wandava kuwirirana naye ndinenge ndichida kutoti ndinge ndichiparadza dzimba ndichida kuti ndinge ndichiparadza imba yake. ndatova nedzimba dzandakaparadza uye ndakatemererwa nyora dzegwezva varume. So far ndaparadzira mabest friends angu anokwana iwo kuita 8 dzimba dzavo. Apa ndinoti kana ndadaro pandinozoenda kumusha, amai vangu ivo vane imwe hari yavo iyi ndeye black. Hari yavo iyi vanoti kana vakandipa vanobva vati mwanangu toda kuti unge uchizorara uchizoishandisa uchiita chemba. Saka vanoti kana vandipa hari iyoyo vanongondipa zuva iro randinenge ndasvika pamba. Then ndinobva ndatanga kunzwa umwe mudumbu wekuti kana kuti ndinge ndichienda panze ndinenge ndisingatombokwanise, because ndinenge ndichitonzwa kutoti tsvina iya inenge yakaita kutodongorera zvekuti ndinoti ndichingonogarira hari iya ndinobva ndaita kupazha chaiko. Mukomanashe hari iyi ndinorara ndichiitira tsvina imomo. Apa ndinenge ndaisa picture kana kuti zita remurume webest friend yangu. Ndiyo confession yangu iyi mukoma yandinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa kani pakaipa, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Nanhasi uno ndinogara ndichingozvibvunza kuti asi musi wacho iwoyo chii chakambonyatsokuitika. Mukoma kuchechi kwedu yainge iri big Sunday. Saka yakati iri big Sunday kudaro ndokubva ndazotorwawo nevamwe elder ndikabva ndazoendeswa pasite, vakabva vachizotanga kutaura neni. Saka vakati vachitaura neni kudaro vakabva vazondiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichipa testimony. Ndikabva ndati pari zvino handina kana testimony yandiinayo pari zvino, because ipapo upenyu hwangu hwainge hwakaoma, ende ndichitobuda mumba mukoma ndainge ndatosiya mumba musisina kana hupfu, musisina kana chikafu, mainge mangosara salt yega. Ndichizvibvunza kuti zvino murume wangu zvaasipo, because murume wangu iye mazuva acho ainge achienda kumazowe kunokorokoza. Saka ndainge ndatomufonera ndichitomudza kutoti kunoku hatina kana chikafu, naiyewo ainge achitochema achitoti kwaainge ari zvinhu zvainge zvakatomuomerawo. Saka mukoma ndakangobuda mumba ndisingatombozivi kuti saka kana ndabva kuchechi kana mwana wacho ndichamupei. So ndakati ndiriko kuchechi ndopandakabva ndazodanwa naelder, vakabva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichipa testimony. So mukoma ndakati ndavaudza kuti pari zvino zvinhu zvangu zvakatondiomera, handina kana testimony yekuti ndinokwanisa kumira pamberi pechechi ndichipa testimony yekunyepa. Saka pandakavaudza kuti kumba kwacho kwandainge ndatobva kwainge kusina kana chikafu, vakabva vazoti vainge vachazondipa mari. Vakabva vazondipa mari iyo yainge ichikwana kuita $130. Ndo mari yandakazotoshandisa iyoyo ndichitotenga grocery kusvika murume wangu achizodzoka kumba nemari. Vakabva vazoti ndinge ndichizopa testimony yekuti inini nemurume wangu tainge tatenga motikari apa dzainge dzitongori nhema. Saka ndakabva ndazongopa testimony iya zvekuti by the time murume wangu pavakazonobata mari achizouya achizoti taifanira kuti tinge tichitenga motikari, vanhu vose vakabva vatongofungidzira kuti zveshuwa testimony iya yandainge ndakapa yainge iri yechokwadi. Saka nanhasi uno mukomanashi ndinotadza kutoziva kutoti ndingati kwainge kuri kuita kwaMwari here kana kuti kwainge kuri kuita kwaSatani. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu strange things do happen in this world. Hanzi musi wacho iwoyo kwainge kuine vamwe pastor vainge vabva kunze kwenyika, saka he was going to be the sponsor of the church. Saka elder vainge vachida kuti
mapastor ava vange vachizova impressed. Yo, zvakangooma hazvo vedway. Saka ndinoda kuziva kuti kubata kwaMwari here kana kuti kubata kwaSatani, because musi wacho iwoyo ndakabva ndatopiwa mari ini nemwana tikabva tatokwanisa kutorarama mushure mekunge ndatenga chikafu. Ya, zvakangooma hazvo vedway. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Saka murume wangu iye haachashandi. Saka iye murume zvaava kusashanda, ndafunga hangu kuti ndinge ndichimuramba. Apa chiri kuitika ndechekuti kubasa uku already ndava kupfimbwa nabosi vangu. Apa ivo bosi vangu is very convincing, munhu uya wekuti ivo vane sweet tongue. Saka bosi vangu ava vakasouya kuno kuSouth Africa kudhara vakabva vatoroora mukadzi wemuno muSouth Africa. Saka ivo vari kuti kana ndikavabvuma vanokwanisa kuramba mukadzi wavo, ende vari kuti kana ndikakwanisa kuvazvarira mwana mukomana vanobva vazoita kuti ndinge ndichizowanawo mapapers emuno mushure mekunge vazorambana nemukadzi wavo obva vachizochata neni, because kana ari semukadzi wavo iye akangovazvarira vana vasikana 2. Saka vari kungotondipa pressure yekuti ndinokuda, and I can see kuti nezera rako unokwanisa kutondizvarira mwana mukomana kana zvikaramba first time, second time tinokwanisa kuitisana chimwana chedu chikomana. So ini mukomana ndiri mukadzi ane makore 24 years ekuberekwa, murume wangu iye ane makore 27 years ekuberekwa. Takauya tose kuno kuSouth Africa mushure mekunge andimitisa. Saka akabva azoti it is far much better kuti tinge tichienda kuna mukoma wake Bankuru, ndokubva tazosvika kuno, ndokubva tazotanga kugara navo, takabva tazowanawo zvemari, ndokubva tazotsvakawo pedu pekuti tinge tichizogara tiri toga. Saka ndakabva ndazoti nerimwe zuva ndainge ndaenda zvangu kupeace job, ndakati ndiri kuya then ndo pandakabva ndazonzwa mukadzi uyo wacho wandainge ndaenda kuti ndinge ndichinoita peace job pamba pake achindiudza kuti hanzvadzi yake ainge achitsvaka receptionist. Saka ndiri kumba ndainge ndakamboita kakosi kangu, ndokubva ndazotovaudza mother vaya kuti ndainge ndine kosi yangu yandainge ndakaita ya receptionist, but certificate ndainge ndakarisiya kumusha kuZim. Saka akabva azotaura mukadzi uya nemurume wake, ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizouya for an interview. Iniwo ndichienda kuya mukoma, I was just innocent. Saka baba vaya handina kuziva kuti naivo vainge vatondichiva. From the moment that I went into his office for the interview, ndobva ndatoona kutoti maresponse avainge vava kundipa, it was no longer about the interview, but ndainge ndava kutoita sekunge munhu atopinzwa basa kudhara. Saka mukoma nashi ndakabva ndatanga kushanda as his receptionist. Then zvavaizoita ndezvekuti vaizoti kana munhu wose paya kana achaisa, then vaibva vazoya tobva tazotanga kuita nyaya kuzonosvika vachizondisvitsa shoko. Saka ivo neni takangoita bonde ka1, but takaita bonde tichishandisirana dziviriro. Saka right now ivo vari kunditi vanondida. Bosi vangu ava mukoma ivo vane makore 45 years, saka patori nezi age difference rakatokura, and ivo vari kuti vanondida. So handizivi kuti ndoita sei, ndoramba here murume wangu mukoma. Murume wangu ane imwe nhamo inopisa tsitsi, kutowana basa kwandakatoita ndo kwava kutoita kuti ndinge ndichikwanisawo kusimudzirawo upenyu hwake. But kana kuri kunzi ndikangodzingwa basa tinobva tadzokera zvekare kupoverty. Mukoma nashi inini hangu I cannot return back to poverty, because pandakatanga kushanda vakabva vazondiudza kuti handaifanira kuti ndinge ndichiuya nelunchbox, because nenhamo yangu ndaibikawo zvimakaroni kana kuti maspaghetti kana rice, ndobva ndaenda nekalunchbox kangu kubasa. Saka pavakazofind out kuti ndaiva nekalunchbox one day vakabva vazonditi vhura tione zvaunodya, vakabva vaona kutoti ndainge nditori nemaspaghetti ainge ava kutoita sekunge ava kutoshisha. Then vakabva vati from that day vainge vachazonditengera lunch. Saka makuseni each and every morning vanoti vachiuya kubasa vanotondivigira a cup of coffee, vanotononditengera breakfast kuWimpy. Then palunch vanobva vabuda, it's either vanoenda kuSteers kana kuti kuMcDonald's. Saka ndichitozoenda zvangu kumba ndinenge ndakatozvigutira zvangu, ndochibva ndazotanga manje
kudya mamwe mazi junk food. Saka ini mukoma, I can see kuti maybe this is my own opportunity, because ndakambotaurawo nefriend yangu handiziviwo kana kuri kunze advice yandakapiwa nefriend yangu haiiti. Saka ndakataura naye ndikabva ndamuudza kuti ndozviripo, ndava kudanana nabosi vangu, saka vari kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichiramba murume wangu, then ndobva ndazomirira ivo vachizonorambana nemukadzi wavo. Saka friend yangu akabva ati just imagine kuti dai anga ari murume wako iwewe ari kushandira mukadzi wabosi vako, then mukadzi wabosi vako vobva vazomusejusa, vobva vazorara vose. Do you think kuti murume wako angazombokumirira iwewe apa iye ava kutodanana nemukadzi ane mazimari akawanda? So you have to think, and you have to think because haufe wakawana mukana wakadai zvekare, hanzi mudzimu haupi kaviri. So handiziviwo, ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Akomana zvakangooma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section.